Tinokudokezai mabuja kunao dzanyasi dzozuva ro12 mwedzi uno waKukadzi. Tiri kutanda nonyaya iri kuno kwamutoko kuna sabhuku vanonzi sabhuku chizisano wakazvava wari fari chizisano wasungiwa nonyaya yekuba zvinhu zvopfumvudza kwaye wagoba zvinhu nokuti wanga wari kunyepera kuenda kosaina kuitira kunge wamwe vanhu vomubhuku maomo wasaina zvinhu iwo wotora woenda kotengesa idi zvakaita kunyangariwa ipapa wakuchionesiwa pfumvu wari kujere. Tinoimba kuti vachabatiwa nomhosva kana wakazviita izvi. Wotimu pachedu waita mbiri padandemutande rokutanika pachena mutsekwede iri kuitiwa nozeki munyaya yebhuku revanhu vokuvhota. Kureketa kuno wagotanika pachena kuti kune vanhu vazhinji mazana nomazana wakabvisiwa kubva kunzvimbo yokwazvimba wakanotsvetsiwa munzvimbo yoGlenview panyaya yekuvhotai. Ipapa pokare kune imwe nzvimbo kukwekwe yakagoboika kuti iripo pasi asi yakatonyorwa kuti ino vanhu vanopfuura 100 chaiwo vari kuisenzesa sonzvimbo yavanogara. Pokare vamwewo kwaye vagoisiwa nzvimbo dzakasiyana-siyana wachibisiwa nzvimbo dzavanofanira kunge vari zvakaita kunana chitumbisa kuya idi pakatoita kunyangariwa. Zviri kuningisika pachena kuti muitiro wezeki uri bechizvinu uye wakaita kuti zvinhu zvirerukire kubato ribodzi. Ipapa pakanyangara tichaimba kuti womapata anopikisa wachaita chihwirangwe chokuti wakone kuzviita zviite zviri nani nekuti zvikaenda zvakadandi aiwa matope ega egani anenge ari kundoitiwa ipapo. Mwonzora nyasi wagoita kuparura kutsvaga kwawo rutsigiro nzvimbo yoHighfields. Ipapa zvatorwadza vazhinji nokuseka chaiko wari kuti iko kohokonai Mwonzora kugobva wasaya vanhu kudandi apo watobisawo vamwe vanhu kubva kune dzimwe nzvimbo asi vanhuwo waramba wari kuwanda zvisvinu kana chiuru chibodzi watadza kusvitsa aidi pakaita kunyangariwa. Mumwe mukuru wobato raworo agoreketa iye kuti vanhu vese wabiwa wakaendesiwa kuna wamunangagwako aidi zvakatoita kuoma unosaya kuti kohokonai wari kudandi. Ticharamba tichiringa hedu kuti zvinenge zvitekaira sei zvosarudzozvo pazvinenge zviri kuitika. Bato roZANU-PF ragoitawo kuparura kwaro kutsvaka rutsigiro kuvanhu panyaya yesarudzo dzataringana nadzo kunzvimbo yoEpworth. Zvaitika izvi wazhinji wagokwidziwa mabhazi ozupuko yamatsva kuti waendesiwe kunzvimbo yoEpworth kwanga kwakaita kunyangariwa kuzara vanhu vakaita mavhu nomanyara chaiwo zvokutoti paribe kana vanhu vanga vari kuningisika kuti waripo zvisvinu zvakawanda sei. Ipapa wamunyangagwa ndipo wagoita mapwapwa okureketa zvavo kuti kwai vanhu vese wobato womapata anopikisana noZANU-PF vachakona kutonga. Wagotoreketa wakati iwo munhu anogona kutosimuka kuenda kuChina notsoka anogona kutovatangira kusvika iwe waribe kutonga idi zvakaita kunyangariwa. Tava tafunga zvakamboreketiwa naSmith zviya ari kureketa iye kuti zvinhu zvichaitika vanhu vatema vanogona kugotonga mumakore chiuru chaicho asi akabva agwisiwa makunokuno yacho. Ticharamba hedu tichiringa kuti zvinopera sei zvakadandi. Kambani iri kutsvaka mweya wokumapfuta pabodzipo nooiri yoInvictus Energy kumuzarabani kwai yagotsvaka kambani yokuAmerica kuti ndiyo iyu yekuochera mugodhi wavari kuda kuti waningise nawo kuti muno oiri chere kana kuti muno mweya wokupisawo mapfuta. Izvi ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvitekara sei tichigokunyepai tiri kundoita kukwena mhuno nokasiyamwa kuti kuboekewo zvinhu zvinoita kuti nyika yedu ipfumvure uye kuti zvinhu zvinoita kuti nyika igotambura. Kwaino mapurisa mutungamiri woZifa Felton Kamambo pabodzipo naFilimoni Machona ari anoringa nezvehomwe yoZifayo kwai vasungiwa nemapurisa oCID
nonyaya yekuti kwai wagoita kunokura mari zvisirizvo pabodzi nokuramba kutetekera zvakareketiwa noSRC zvekuti wambomisiwa basa rauro haidi zvakaoma. Izvo zvinogona kundodenha FIFA pokare kuti iite zvainga iribe kureketa hayo kuti ichaita, asi zvinogona kutipinza muna taisire wachaiko ipapa. Kana zvikaramba zvakadandi ticharamba edu tichiringa kuti wachazvikona chire kana kuti zvichapera zvakadini. Nyasi zvosarudzo tiri kupai vanhu vari kukwikwidzana kuNkulumane kuna Gideon Mangena woMDC Alliance, kuna Love Mhanduwe woRPZ, kuna David Ndlovu woZanu PF, pabodzipo naDumisani Tokwido woDOP, pozoita Ivumile Pulu woCCC. Aiwa gosiwai wanhu wenyu vari kuda kufote hwawo tiringe dziri kuitika pasi rese. Ghana kwai chitupa chawocho chaita kuenderera kufunda chaiko, kukunda zvitupa zvizhinji zvenyika zhinji nokuti chaakubvumirwa kuti chinge chiine pasipoti iyo padandemutande chitupacho. Kwai munhu anenge ano chitupacho anokwanisa kubva kunyika zhinji zhinji dzine nhandare dzinosvika zviuru 44 chaiwo kubenuka kuenda kuGhana. Aiwa tinovarwira manja mabi edu yamu. Kumenima kwaino masoja ari kutonga ikweyo ada kugosunungura vanhu vanosvika zviuru 700 kuburitsa mujere. Ava kazvikona izvi tinovatenda idi nokuti zvinoda kuti zviitiwe nguva nenguva. Kambani yondege yoKLM kwai yagomisa ndege dzayo kuenda kuUkraine. Izvi kwai yazviita nenhau iri kuitikako yokuda kurwisana kuri kuitika Ukraine pabodzipo noRussia. Russia iri kudaba kuti Ukraine ipinde kubatana nonyika dziri kuNATO. Haidi zvakatoita kunyangarirwa chaiko. Kambani yoJohn Deere nyasi yagoparura zviri pamutemo. Kwai tarakita inozvityaira yegani haidi zvakatoita kuoma mabi angu. Ukaona zvadandi woziva kuti zvaenderera manje. Apa isu vamwe tichiri kucheresiwa makomba opfumvudza zvakaita kuoma chaiko. Chikwata choChelsea kwaindo chikwata chaakutonga zvikwata pasi rese nokuti chahwina mukombe wonyika dzopasi rese wezvikwata zvinotamba nhabvu zvopasi rese. Aiwa tinovarwira manja wakuru. Nyasi mukaatikidzwa kwedu wanotsigirana nechikwata choManchester United wazhinji kwai wagoita kutosaya zvekuita chaizvo zvokutoti wazhinji waakutonzi garai muno mapiritsi oBP padhuze nokutoti zvinogona kundonyangarirwa chaiko. Watadzawo kuja chikwata choSouthampton zvarwadza wazhinji zvokutoti kureketa kuno aiwa vamwe wavo kutogudugudza noshangu chaidzo idi zvakatooma. Asi takadaro zvedu tagumira pano kwanyasi. Ndine wenyu Mhanduwe WeNhau, tibouya namuvhuro.